Ripetere mambo Mutasa. Damira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese ndezvechokwadi. Ndichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndinobatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mahati Edward yauya kuzotongwa namambo, kuenzaniswa namambo kubudikidza naChinda ari kutora munda wangu. Ndakataura naye, ndaona akurima pamunda pangu, ndikati ko iwe zvaita sei? Musi wekutanga haana kuramba, akati sori. Ndikati akambokupa mvumo ndiani kuti urime pamunda pangu? Akaramba kudaira. Ndikati izvo ndinokutaurira ndezvekuti shamwari ibva pano, ndisiya zvinhu zvangu zvakadaro. Ndakaenda, ndadzoka, ndakaona inga munhu uri kundorima. Shamwari, uri kuitei izvi iwewe? Hauna kundinzwa here musingataura? Ndakakunzwa. Ndikati aiwa, ndakazvisora ndega, ndikati apa ndakanganisa. Ndikatora sabhuku, ndikati sabhuku, munhu uyu ari apa. Sabhuku akanditi rega ngatiende tese. Tikasvika tese apa. Ko uri kuzvinzwa here? Tiri vatatu nemadzitateguru angu mairi, esasi akafa hawo ose. Sabhuku akamuti ibva pamunda pemunhu, iwe ibva pamunda pemunhu. Akati kongu ndinobva. Takagara. Uri kungoangira kurima? Iwe shamwari, ko izvo uri kuita izvo zvakanaka here izvi? Izvo uri kurima izvi? Izvozvo ndakukutaurira shamwari, ini handifaniri kurwisana newe. Ibva pamunda pangu, ibva pamunda pangu. Ndakanyora izvo ndakanyora. Akati ndiri kubva pamunda penyu, ndiri kubva. Kala chima noro ndi nyata kadai. Kuda noro ndi noto ine magetsi. Musi wakati zvakata gorera kati akabhadai, gorera kati kubhadai. Imimi muchipa background yenyu mutibatsira kuti inini pamunda pangu, pamunda pababa, pamunda pangu, ini ndakapiwa kuti ndakatuwa ini nhaka kuna baba, ndakatanga kugara kundigorera kati. Uyu Chinda munomuziva ari ani akauyawo apa rini, azouya pamunda papi. That's background yanditi. Inotenda. Zvokuti mune muri ibva pamunda pangu, ibva pamunda pangu. Izvi hatina pikicha manje kuti munda wacho hatikuzivika. Nematorero vaite munda wacho hatina munda wese. Abyosa Chinda ndo. Abyosa Chinda. Ndimukoma. Ari kuti. Imi wamundisa naye pamunda ndiani? Imi wamundisa naye pamunda ndiani? Chinda. Anzi ani? Chinda Ebo. Saka uyasiro. Ndiro zita akasaina apa. Akasaina ndiro. Zita ndiye Lazarus Sachin. Wakanyora kuti apa sei?
zvarotaura zvese izvi handisi kuzviziva. Inini ndakatenga munda uyu muna 2006 kuna mbuya Mahati anonzi Lucia Mahati. Lucia uyu anga ine mwana wake mukwasha Lucia uyu munhu ati kurei akatorwa newakunda wake wakugara kadoma here arikugara newakunda anzi amuhere amunhu akura ndiani yava ndimai guru mukadzi wamukoma yakanditengesera mukadzi simba rekutengesa munda wemhuri yakarota munorekwa mahati anditi saka simba rekutengesa munda wemahati kuwana wake vari mwana wake pane wasara pato mukomana wacho anga ari panguva yacho akabva azofa anga ari mukwasha kwamaunzi kozoita mukunda umwe anga aripo panguva yacho akafa pasara vakunda vamwe 2 wasara asi avo munda wachiriwo ndiwo munda wachotsanganisa. saka iwewe munyaya hautori nanyama ane nyaya ndimbuya Mahati nevakunda vake ndivanofanira kuchiva vachitiudza kuti munda pakati pavo baba muneni nababa mukuru munda ndewake. Then kana munda wakazi ndewambuya Mahati then anenge ane hake right nemhuri yake yekupa, but kana usiri wake ukazwa dzoka uyu ndiye achadisaidezva munda wake. munda original yange iri yani mundu saka kaitira yange iri yani Dare dari ndiri kukumbira ndati dare kwadresa dare munda apo tiri kugara apo taigara ndipo pane munda wedu maiguru apo ini apo munda ngewa baba wangu inini ndane 79 years ndipo taigara kusvikira izvino ipopo ndipo murugara nanhasi ndopaka pane plati ndipopo pane pisi yakatengeswa ndiyo handizi kutengesa kwako kwakaita handina kubvunza maiguru handina kubvunza chakasakisa kuti ndirege kubvunza maiguru dare ndinzwisisei pakatakira kuti tadze kubvunza maiguru mukoma wangu 1978 mukoma wangu wakafa muna September ndikasara ndikagara newana avo ataura avo ndikadzidzisa wana wamukoma kusvika kuuniversity. Chakazopinda pakati apa kuti maiguru atengese munda asikanditaurire shamisa kwandiri kuti ndibvunze maiguru kuti maiguru muri kuzviitirei. Ndakatya muromo wekuti unozoti nemhaka yekuti murume wangu wakafa wakuda kundidzinga mumusha. mataure amukuita akundiradzidzira kuti ndidandera inini maiku pamusoro kuti mukati mimi ndimakaita sara pawana ukadzidzisa vana ungaita sei zvese mukapedza, asi muri during the same process yekuti muri kudzidzisa vana nekuchengeta vana. Maikuru wakaenda kutengesa chii? Maikuru watengesa munda. Imimi ko kusvika kubvunza maikuru matengesere munda wangu Munda wake. So it actually affects what it means munda ndiwa maikuru. Because kana munda wati makatya kumubvunza iyo munda uri wenyu. Saka chavo kuchikupai simba rekuti muchibvunze uyu sinderi munda wenyu. Zvakaitika rini? Zvakaitika matanga ndinongotaura 2015 haimanye manje 2006 mari 6 yese ekuterera ndini kuterera munda wacho handisi ekuterera isi ndina mari mitero yandokuterera ipopa kuendera ndivazi pamusoro
Ini ndonzi Edward Mahadi. Ndiri mwana wa Edward Mahadi sini. Kuchitanga kunzwa munda kuti munda watorwa. Ndakati baba ndikumba. Takasvika kumba, tikasvika pamba, tikaona paine vakadzi vake vairi. Vakati baba havapo. Tikati ko panapa muri kutsvagei? Vakati pamba panapa mukadzi wauyu. Munonzani? Zvikanzi tiri vakadzi wachinda. Tikati ko panapa muri kutsvagei? Vakati panapa takatenga pamunda panapa. Tikati baba varipi? Zvikanzi baba havapo. Tikati kana vachinge vadzoka muvataurire kuti pasvika vanhu vekwamahati tisu varidzwe pamba panapa. Tichizoenda tichizodzoka musi wa8 December 2014 takadzoka tichibva taona chinda aripo. Tikati isu tinonzwa wekwamahati tisu vana mahati wacho waridzwe panapa. Tiri kunzwa kuti iwo ndo rugara pamusha panapa pedu zvisina mvumo yedu. Ko wakauya panapa sei? Iye akati ndakaunzwa panapa namaiguru wenyu. Maiguru wataurwa nababa. Zvikati ndo wakanditengesera pamunda panapa. Tikati isu zvekutengesera natizvizivi. Because panapa pamusha pana ndepamahati. Ini musha unotongwa nababa. Ko iwewe wakazobvuma sei kuti unge uchishanda nemunhu wechikadzi usingabvunzwa kuti ko wakuru wepanapa hapana here? Uye akati ndogwirirana nawo kwandakaita. Tikati pakauya ani wawakatenderana nawo? Because maiguru wedu wamunhu wechikuru. Saka pakanga painani munhu akanga aripo. Iwo akati paina muzukuru akauya. Tikati muzukuru? Takaenda kune muzukuru tikabvunza. Muzukuru zvakafamba sei hande kumunda? Takasvika pamunda. Muzukuru akati inini ndakatorwa namaiguru. Maiguru vakandiratidza vakati apa pamba panapa payadhapo semanzwira andinoita ndichibvunzawo history yekuti pamusha pamba kaita sei. Ndo patinoti ndo pamba pedu pekutanga. Pachitanga kudhara minda iyi yainzi vanhu vanoita imwe minda, but hondo ikanetsa vanhu vanodzidzika uku. Asi uku vachiti kuminda kwedu ndokwekutanga, but vanhu vakazombodzikiswa. Saka vanhu vanga vakungoti uku vanorima, uku vanogara, uku vanovaka, uku vanogara. Ndo zvazvakuitika. Saka tichibvunza tikati muchimbogara sei pamba panapa? Baba vanoti inini ndakasara ndichigara panapa nemhuri, asi maiguru vangu vaine imba yavo yanga iri ku right side. Vaine boundary ravo riri pamutunduru. Ndo pataiguma namaiguru. Inini taigara ku left side tiri vatatu, mbuya wachirimaoko, inini nemhuri yangu chirimaoko. Saka in other words tiri kuti imba inei munda wangu wakadividwa into 3. Semataurira tinoita tikada kushotena wangu wari divided into 3. Saka takamboti hona shamwari, iwo kana wangu wari kuti wakatengeserwa namaiguru apa, but munda uyu unoziva kuti maiguru vaigirima kuguma nemutunduru uyu. Iye akati takatosvika paine waya yanga yakaiswa. Tikati waya iyi yadarikira waya iyi. Waya iyi inofanira kunge iri kumashuru uku. Baba wachitaura maboundaries. Uye akati handinonge ndazviziva, asi ndinogona kubvisa waya yangu ndichiisa pamugano. Wakatengeserwa mari yawakatengeserwa pana bhozi hatina kuzviziva. Uye akataura achiti ndakatengeserwa 8 bags dzefertilizer. Ndo dzandakatenga munda uno. Inini ndakaenda ndikandobvunza maiguru. Ndakazvimira ndikati maiguru, munda makaita sei? Zvikanzi namaiguru zvinoda ndiripo, asi munda ndakatengesera uyu. Maiguru, boundary remunda wenyu munoriziva here? Maiguru vakatenda vakati ndinopaziva. Kati maiguru maisvika here pamutunduru? Maiguru vakati ndandisingasviki pamutunduru. Saka munda unoda eso wadzika kuenda mukarwisi. Kati kusvika kwatakasvika uko takaona isusu kuti munhu akurima achidarikira kumutunduru zvakanza kutokanganisa. Ndizvo zvandakaita. Saka kuti it's a boundary. Yes, it's a boundary. Kuti urimo yakutsvaga ingani. But iye kuti kupinda kwakaita akuenda kusika kwasika panonga chiri. Ndosaka ndatokumbira kuti nditsanangure kusvika patakazonyorana nekuyu. Saka tichimuti sorry. Tatopazwana muta pane zvanotombotsvagawo. Alright. Zvinokwanisa kundipa anza yezvandiri kuda. What's this assertion?
Kwanozi adzosa chinda ndimukoma. why did you use zita ramukoma iwe uchisa signature iwe? Wakasvikira pamba pamukoma wandishaya, wakasvika ndiri kucha. Urikubatisira mubvunzo. Sei wakasaina zita rokuti Abdul apa iwewe uchiita dhiri rako iwewe Lazarus? Wakasvika mine ndiri kumusangano ndiribocha, ndopa wakasvika mukoma aripo, wachibva wangoti ndiye Lazarus. Mukoma because akangodaira kungu arifunga kuti pamwe vanhu vari kubvunza zviro saka mukoma iye ndiye wakangosvika pamba pangu. Ndozobva mukoma akudaro, ndopa ndachienda kuna mbuya mati kune vanhu vakasvika pamba pangu wari kuti wakati inini handifani kunga ndiri kugarapoba. Zvikanzi nambuya mati izvo wazouya kubva kwarusape vanhu avo wachidarika panapa pamba panapa wachiuya kumba kwako wantyei kuuya pandiri panapa. Vanaenda futi pana sabhuku, zvikanzi nasabhuku aiwa ukaona wakauya futi vanhu ivavo uya nawo panapa because samahati avo wakaenda kuna sabhuku wakaoneka. Saka sabhuku ati ukaona wasvika uya nawo ndiwa Zvashamwari hauna kupindura bvunzo rako. Ndati inini andikuzarudzwa ndati inini ndiri kubvisa zvirimwa newaya zviri kumunda wasamahati tichiguma apo akaisa waya ndatenderana nazvo ini Abel Sachina. Ndizvo ndizvo ndimukoma iye. mira andikurapo ndimukoma uright ndimukoma handi ndiye ane 75 49 03 43 V50 ndiye alright Raza ane number idzi ndiani 0774 263 117 ndini ndatopedza. Raza usatambe usaubve kumba uri kufunga kuti unotamba nemafuza. Ukauya munomu uchifunga kuti unosangana nemafuza, hausangani nemafuza, unozobuda wafuza iwe. Abel anosaina achizvipa authority usina kumupa power of attorney anditi rekuti aite any decision on your behalf. Wobva asaina, wobva azvikomita kuti ndikunobvisa waya kuti iende pamugano sekuwirirana kwatakaita. Apedza Abel wonyora ID number yani yake osaina signature yani yake. Asi apedza kudaro wobva azi phone number, wobva isa phone number dzako iwe. chakaitika chakamira chokwadi Lindura. It's just common sense. Zvanomedza kutaura kuti ndati Abel manyorero akaita akanyora semunhu ane power of attorney, apiwa simba rekupa decision on behalf of Lazarus. That's why akazvikomita kubva aisa nesignature yake nobva anyora nezita rake. Asi the unfortunate part now ndeyekuti sei asina kuisa namba yake yefoni akaisa yako iwewe yarazana. ana kuzviziva pazvese chaakaita iye ava vakasvika usiku akamukaona foto rakatorwa usiku. Izwa bambo, phone number ine usiku kana masikati hazvina kana relationship. Uza kuendezwa baba kuti on this paper Lazaro aifana Abel aifana kuisa phone number dzake. Why akaisa phone number dzako?
apa isini ndakamukoma ndakangomuti sainai kuitira kuti Thank you. ndakangomuti watopedza bambo chidzosera chikwama wakoma ndikapedza nguva izvo wakatomuti sainai it means wakamupa power of atome vazati wakauya usiku zvekuti usiku kana masikati bambo nyange mambakwedza hazvina kana basa iwewe wakamuti chii sainai ndo zvakapa able simba rekuti rekuisa chitupa chake nekusaina nekubva aisa phone number dzani dzako kuti iwewe ndiwe munhu akanga akapa chii decision phone number ngedzangu ndiye shuba akaisa aisizana tsara kundorarambuza izvi zvakafanana kanediswa ndatimuone original takaita photocopy this is the original ndo zvandikuedza kutaura kuti arikaona zvinza kutaura baba kuti inini kwandiri I'm satisfied nezvandaona kuti for sure you agreed kuti uchabvisa waya painga iri uchendesa waya paifanira kunga ichienda but iwewe uda kutraya yako kuda kunyepera ngwara which is wrong because there's no way wataura wega nemuromo wako kuti zveshuwa mukoma akandifonera ndikamuti mukoma idai sei sainai kana wakati mukoma sainai it means kuti you were in agreement nezvakakutaurwa namukoma kuti ndo zvinyewo zvauya nevanhu vakupi wari kuno ndo zvakazopa mukoma simba rekuti guys kana mazoita zvamuda kutaura zvimwe zvandisingazivo taurai nemuridzi wenyaya ndobvaiswa phone number ndo sakaona ndandiri pafoni kwakurusecha kuti phone number irapa ndiani saka ndandikova kuti chandinyepera kuti ngedza mukoma but ndandatogona ndandadzokutaura kuti ndiye razaro saka razaro sekubvuma kwakaita ngatidzokerei paground tinoite sechibvumirano chitakadii chatakaita endai mobvise waya munoise waya pamuganhu wamakadii wamakabvumirana tiite and on top of that izvi handizvida zvokuti unondipa receipt ya 2609/2011 $2 wondipazve receipt ya 17/12/2025 wakatipesa marisita saka ubva musi wa 11 2011 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 aripi marisiti acho aripi marisiti kubhadhara mutero bewe hausi kubhadhara mutero wangada kushandisa tumarisiti kunditenderedza pfungwa right samati atanyora zvakare apa kuti apa tikapunga musi wa muna april unobva wabva 2015 ndo agreement iripo muna april unobva wabva handichinji agreement yomakadii yamakaita chienda izvozvizvi kana pakarimwa pari kukohwa vanhu april asi fenzi inokwanisa kungomuvhika ive nyangwe vanhu vasati wakopa haidisturbi chinhu saka endai munoende paboundary makawirana from day one pamusoro ndekubatsirei kuti munhu nevari munomo kuti vakadzi vanorwa mumamisha vanombomuka kutengesa here kana vachembera hautengesi munhu panonorwa uri kuuya asina munda uri ndoya iye nebhegi rakati vana iye akuchembera ose atengesa aufunga ndaakufa kana ndaafunga kuenda kutengesa 8 bags fertilizer munda waenda munda wadzinza mwana mukomana wake akafa haana vanai angasarora aiwa udairi ane mwana wani ane mwana wake watokura anofunga kuma 17 needs mukomana ndaizoda uzwa kuti mukomana yemamupa pati pakushine because ndiye beneficiary weestate yababa wake atoshaya mayakumira kufa iye wozodii
mwana wake mukomana ada kuendipa kunoti azodii mai vane pawarugarira siyana pamusoro imamo ndichida kungosimbisa nezvakanyorwa apa ndataura nevana vamaiguru ndakavabvunza ndikati hanzvadzi maiguru ndikunzwa kuti vakatengesa munda muri kuzviziva here ukati hatitozvizivi maiguru havanatomumhama unombobvera vatitaurira izvi isusu tingatengesa munda sei uri munda wedu saka vari kutorwadziwo nemunda iwowo vana vasikana mukuru ndiwa 1964 vari kutorwadziwo neizvozvo asi takatishaya kuda kuvabata zvakaramba ndozokumbirawo zvakare hangu kuti vakuru ava tandisina kuda kumboti tiite rafu nawo ndaitombovafonera vachitondirafura pafoni ndichiti wachinda makazokupura here zvinhu zvenyu ndiri kunzwa kuti maakuramba muchitodzika nemunda kutaura kuizvozvo zvika varima munda wese wakaisa mabhanana awavo ende tinotodarika napo but tiri vanhu vanongorespecta hedu kuti nyaya inei tida kuiendesa kwamambo hatinombobvera tataura nawo tanongosiya saka ane mabhanana ake akavhavhara munda wese asisina kana pekuti tichapinda takutongopinda nekupinda mumba make nekupinda munda make saka taikumbirawo mambo nedare renyu kuti vachindava zvakanaka vachinda tokumbira kuti muende munobvise zvinhu zvenyu kana mune mabhanana anokwanisa kutransplantwa simuzai mabhanana enyu muchiisa kuyati kwenyu sita kuda kupashandiswa pakunda takawanda titori vana vekomana hati wakatowandisa zvisingaiti zvekuti munogona kunge muchiona tiri wanda asi takawandisa wakomana tatone vazukuru saka munda takuda ndiwo munofana kuziya vana vasachi kuti mutaundi makunetsa saka anyway let's go atitide zvatataura izvizvo munotaura sebaunda remakati